Era. Pasi munyu. Rosot. Funia. Kurumidza. Kutambura. Mashita munono na mankhwala muromo wako mfuna lini mankhwala. Waita mwana mudiki nemushonga, ropa rako haritombodi mushonga. Ndatenda. Izvi ndikashokera kutsokoro. Izvi ndichanozvipisa kumberi kwandiri kuenda kumberi. Aiwe, aizvitakura. Uchemere vana vako wensene mawa abwere ukunda pasire asambe mphepo yakuipa. Ndoda kuti ushedze vana vako vese vauye uku ndivape mushonga vageze mhepo yakaipa yese. Kobiri yako ya mulungu ibwere mumanja ya mulungu nawe yakupata mankhwala. Mari iuye nenzira yakanaka iri nzira yaMwari kwete yekubata mushonga Wabva? wakasviba wakaipa kudai. Chabwino. Ewa, ewa. Kana ngona mafaro ngale. Kana une mushonga, I mean, kana une mashoko unokwanisa kutaura. Ah, ini hapana zvandaingoda kuti zvibude zvinhu izvi Chabwino. kuti ah, ndingazorora Chabwino. ndione uzorora pamba ndione kuti ndiri munhu Chabwino. Ah, handiite futi Ulekere tu upite mapambano kaita fwe. Ndoda kuti uende pamharadzano unofurira ukakomba pasi kuti nhasi chaiye nhasi chaiye Chabwino. Iwe mkazi wacho ni mafara? mukadzi wacho une mashoko here? Mashoko ndeaya sekuru ekuti izvo maita basa mazvibvisa tikaona kuti zvatiitira mangwana chaiyo totomukira mangwana tozotenda kana atorarawo mumba tazviona kuti arara mumba. Chabwino. Zvakanaka. Rera ngona munyumba wabva. Nhasi acharara mumba maziwa. Ewe. Ibvi zvikunesa lini tangu ndabwera dzachosa zvintu takudziva kuneke chiro. Nokuti izvi hazvinetse kuti ndauya kuzobvisa zvinhu zvaari kuziva Zvimwe muridzi wacho. zvimwe Nokuti muridzi wacho akunyatsoziva kuti ndizvo zveshuwa ndizvo chaizvo chaizvo. ndikudzvinyamura zvogona kunja lero iye kuneke chiro agone munyumba. Ndikuzvitakura ini zvinorarawo kunze muridzi mumba muno harare mumba muno. Wabva? Muri kuzvinzwa? Tatenda sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Murapashe na mafara? Mukomana une mashoko? Ane mashoko andingaingotaura ndekuti sekuru maita basa because maybe apo tingasunungukewo tione kushanda. Haa mudhara vanga vatishungurudza handaiziva kuti vaizvitorerei zvinhu zvakadai zvino zvasvitsa panzvimbo yakadai so. Ha zvimbachitika. Zvinowanika. Zvinoitika. Kare kare apo akuru akalewa ambapata akapata pata. Vakuru vaingobatawo batawo. Akaona kupata akakumbuka zvintu zvabwino. Pavakabata vaifungawo zvinhu zvakanaka. Apa wakulephera kugona munyumba. Apa una wakukundikana kutadza kurara mumba. Nkhani ya mkazi umfuna utenge mkazi mnango o ndikuchemerere mkazi wako abwere ukhale na mkazi wako. Panyaya yemudzimai uri uda kushedzerwawo akaenda here kana kuti uda kutora uda kutsvaga mumwe ugone kana uchida akaenda woshedzerwa nasekuru adzoke pamba. Ah, mudzimai wangu ndoda kuti adzoke pano. Ani makadii henyu vazukuru? Hanzi kwakadii kumba? Zvakanaka. Bwera. Mauya. Maita zvakanaka kuuya. Ah, kana zvinango zvikunetsa kumwe. Hanzi pane zvimwe zvikunetsa kumba here? Ah, zviri kunzwisika. Tione kuti shuwa zvinhu zvakafamba mushe. Munyumba kugona kwenu kwenu. Hanzi muri kurara here? Ndakachinja marumu ese umu 2 days umu 2 days 2 days ndione kuti hapana here muri kunetsa. Eh. Ndikaona mese mukurarika. Handirika. Shuwa. Bara zvinango zvikunetsa one. Ah, hakuna. Zvinhu zvese mutserendende. Mvura yeguyi. Musikana zvinazvo? Hanzi ndizvozvo here? Ndizvo chaizvo asekuru zvaiwa takuvaona vari mumba kana isusu tine mufaro. Murabasha rukoni. Mukomana ari kupi? Mukomana akatoenda kubasa. Zvakaitika tichibva kuno ndingati takangoita 2 days. Ndobva ashedzwa kubasa. Saka arikoko akangouya akauya kahwani achizondizivisa kuti mukadzi tiri kutodzokererana. Saka iye ati kubasa kwandiri ndiri kushandisa imba imwe chete tiri 4 kubasa. Ndikapuwa imba yangu ndakunotora mukadzi oenda naye kubasa. Ndokuya kwakaita achinditsanangurira. Saka zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Wakufambidzana nemukadzi zvokuti imba ndiyo yatovasungira chete kuti dai ngava pari pakasununguka vangadai vari pamwe chete. Imba pandare yacho ungona munyumba ukakumbuka tikanama. Hanzi pakataurwa nasekuru pai kuti ucharara mumba waifunga kuti kunyepa here? Ya ndaidaro nekuti ndaa ndakambofamba makati wandei ndichingonzi zvinodai zvinodai zvinokunda asi hapana chaiitika but pandakauya kunoko ndakagutsikana nekuti zvinhu zvazvo zviri kuitika ndichiona zviri kuitika pandiri pandiri shuwa. Wachita bwino kwene kwene. Hanzi waita zvakanaka. Nembano nichita mhamvu. Hanzi kana nenini ndinoita simba. Ndakhala chithandiza munthu achibwera achidzareva kuti ah tachita bwino. Ndikagara ndichibatsira munhu achizouya achitsanangura kuti aiwa zvinhu zvakufamba zvakanaka aiwa ndinosimbawo Munthu tuyakhala tilibe kuchita bwino mtima wangu ungachitetu kuwawa. Hanzi munhu kana zvinhu zvisina kumufambira zvakanaka mwoyo wasekuru vanorwadziwa nazvo. Shuwa aiwa inini kwandiri mutserendende. Bwino sekerera chanemwa. Hanzi sekera nechemoyo. Aiwa ndinotenda. Zvakanaka. Ah, tinotenda mukanya. Handi ndizvo vandi mukanya. Ndizvozvo. Handiti ka eh takambosangana paya paya bhachi ndakariona iri. Ndizvozvo. Musingade kana kuribata. Aiwa ndasingakuribata. Handiti ka tinangoti muchidimbu toziva kuti pane vamwe vasina kumbobvira vaziva kuti nhau yakanga yakuunzai kunoku ndeyechii. Muchidimbu kuti nhau yakaita kuti muzosangana nasekuru vachizosumuka vachienda nemi kumba yakanga iri yechii. Ya zveshuwa inyaya yekuti inini ndakange ndine miti yandanga ndakapiwa kwendakange ndafamba kuti tiri kutsvaga mishonga yelaki. Mukupiwa mishonga yelaki ndiyo yakazodzoka yakuita zvisiri zvomumba yakundishungurudza yakunditambudza ndakuita kuti nditadze kurara mumba. Ndozvakazoita kuti tozouya kuno kundisvika sekuru achiti handei kumba kusvika anobvisa zvinhu izvozvo zvanga zvakupanduka. Ndobva kubva zvakaibviswa mumba mangu ndakurara zvakanaka mumba mangu ende mumba mane runyararo manga musingachagarike zvakanaka. Tanga takutya mumba mangu kuti ndogara musei ndorara musei. Even pamwe vasikana vaya ndaitaura nezvavo ndandakanganwa. Ndakati ndine vasikana vatatu vana vangu vatatu. Iye zvinezvi 2 vakauya vachiti baba varume vedu vakuti tidzokerana. Zvakanaka. Zvakanaka shuwa. Zvinotendwa. Asi makavaudza here kuti ndakafamba Ndakaudza handina kuvavigira ndakavataurira chokwadi. Vakati nesoku tikatonzwa umwe taifamba kuti baba wanyu kune kwavakaenda. Vachitoti ikoko kunorema. Ndati kurema kwacho kunaka kwazvo. Zvaityisa kuti kunzwa inzwi rekuti kurema. Kureruka nekuti ndinoenda kumafura mhepo. Saka hazvisi kurema. Zvareruka. Paya makati bhachi iri makanga ma 5 years ndisingaripfeki. 5 years. Chiko chaitika maiti mukaribata raita imbotitsanangurire. Zvanga zviri mubhachi imomo pandakaisa muhomwe iyi. Kanhu kandakaisa muchinzi inini ndokandinoti kana magara mumafuta kabhodhoro kanga nemafuta etumushonga tondainzi unozoti kana ukaenda kunovhima kana kuti kuhlava unozora mafuta aya kumeso then wotora tumushonga turimo wonongedzera kwauri kuda kuenda. Ukaona twadonha tinokuratidza kuti usaende. Kana tabvuma kudai ruoko rikabvuma kawani Zvinoreva kuti kwakanaka. Ndaienda zveshuwa ndichinodaro zvichibudirira. Saka zvakange zvakunetsa. Kuti ndichitora zvimwe zvezve ndizore ndikuona mumba makuita madumu anofema. Aiwa. Handichanakidza. Ini ndakatora kari kadiki diki kozofuta. Ndikati aiwa izvi izvi hazvichadiwa izvi. Hazvisi zvangu. Saka ndasiya nebhachi racho kuti handichada kuribata. Nekuti ndafunga kuti ndikaripfeka zvinobva zvatopinda munyama mangu. Saka zviri nani rigare rakadaro. Saka amai makavaudza kuti bhachi iro musaribatiro. Ndakavaudza. Ndakavataurira vanga vakutorityawo. Nekuti havazoti izvi. Ko maani kungoritora munorirasa pasi? Iyo zvendairasa zvichidzoka. Oh. Ah. Riya remakaona riya riya muhari riya ndiri raibuda ndaiti ndikanorirasa rodzoka. Saka ndikati ah, zvese ukabata kazvinodzoka. Chasara pamwe chatotsva maoko. Aiwa, zvitendwa. Ndakaona musi iyoyo sekuru vachiti pindai mubhedhu menyu muchiramba. Uchiona sekuru Ndairamba nekuti tungamira imi. Ndaiziva kuti ndikapinda inini pamwe zvikaona inini zvobva zvanamatira kwandiri. Saka ndaida kubata kuti chokwadi chekuti sekuru vanozvigona here. Nekuti ndasina chokwadi ko pai. Saka ndakati sekuru pindai. Zvikavanetsa ikoko nditotiza. Vakakundikana chete ndomhanya. Ndakaona kuti sekuru vakuchibata kachakachema tse vakamhanya kuenda pai. Ndakamhanya. Maitiro ivo paya muri makanotora kuMozambique. Ndakatora kari kanhu kemanga manga. Kakasingaonekwe kuti kachaita kanhu kanofema. Kari katanga tiri tumiti. Saka kuti uzoita mhuka manje apa ndopandakati ah, zvauya sei. Ndakuzvitya kana kuti kana ndati inini ndiri kudya sadza. Uzoona chachingwa chisiri zvo. Sadza isadza. Saka musi iwoyo wakabva sekuru kumba ndomusi wawakararamba? Ndomusi wandakararamba kusvika nanhasi. Ndiri kuraramba dzimba dzangu ndakachinja ndikararama. Ndirara mushe mushe ndomuka ndoenda futi ndichida kugutsikana kuti shuwa mumba muno ndomandiri kurarama. Ende zviro kwazvo ndiri kurarama. Handiti. Shuwa bhachi ndakaripfeka hapana chikana chakaitika. Ndoroma ndosaka ndaona ndakaripfeka. Ndaita kuti vazvione. Zvione kuti ndochokwadi. Ndinonzwa sekuru kuti aiwa zvinhu zvakafamba zvakanaka. Handiti. Mukani. Kune vamwe vanenge vari kunze uko vanoti vakanzwa nyaya dzakadai so vanoti imimi zvichida makasangana nana sekuru ava isu tisati tapo ndokupanana mari zvonzi iwewe ndoda kuti uacte woti kumba kwako kune zvinhu sekuru yamubvise mubva madai so mubva madai so. Ko kufunga kwevamwe hatingada hatingavarambire nekuti kufunga kwemunhu kwakasiyana. But ini hazvisi ende ndivasingavazivi. Kuti vaziva ndiko kuno kuuya kwandakaita. Ndakatoitawo zvekunzwa nevamwe kuti ah, takambofambawo takadai takadai. Nekuti kana une nhamo dzako unongoti ukaonawo unonzwisisa naye wombochemawo uchitaurawo nyaya dzako kuti ah, inini ndandinazvo mumba mangu. Asi ndakazokunda nokudai dai dai dai. Ndizvo zvinoitika kana tichifamba munhu asati asangana nezvakadai akazvinzwa zvichitaurwa kune umwe munhu. Anozviona se zviri nyore kana kuti semunhu anopenga. Kana zvasvika mari anozinga kutsvaga kuti ah, zveshuwa ndaimboseka nhasi zviri mangu. Kuchimalawi vakati chaona mutsako chapita mava achiri kwaiwe. Kana uchinongedzera kuti uyu mangwana uchazonziwo nevamwe uyu kuti vainongedzerawo. Pauri kunongedzera kuti uyu mamuona here zvitatu zviri kunongedzera kuti ko iwewe. Saka inini handina kunge ndakazivana nevanhu ava. Kuzivana navo kuziva nekubvunza. Ndikanzi wowe imboendawo zvakati kwakadai. Ndokusvika kwandakaita kuno handizivane navo. Ende kuti ndizonzubvunza ndofunga maitonzwawo ndichitaura paye. Vachitaura kuti ndinonzi sekuru Nyangati Tayani. Inini ndinonzi Soko. Saka hatizivani. Saka naye mukani atimbodzokera kumashure. Pama akatanga kukupai pfungwa yekuti enda kuMozambique zvinogona kufamba ndiani? Angakupa here example kuti kuona here upenyu hwangu zvawakaita izvi? Ndakaenda kuMozambique. Akakupa address nephone number yekubva matokwira bhazi kuenda ikoko ndiani? Munhu haana kundiratidza upenyu hwake iye. Asi kuti aitiwo ndine shamwari yangu yakamboenda ikoko. Munhu aitaura nezvake aidriver magonyeti. Ndivaiti ah, hama yangu inini yakadai ikambofambawo so so yange ine dambudziko rakadaro. Saka inini nekunge ndaona kuti ah, upenyu hwake iye uri nani, regai ndiendewo pamwe zvingandiitirwa zvakanaka. Eh, handina kuenda ndichiti ndiri kunoromba ende nanhasi ndingati vanhu vanogona kuti ndakaromba ini handina kuromba kufunga kwevanhu nekusaziva eh, madofo arimo muvanhu mm. anosandura zvinhu ozviisa nepamwe ana mai kana achibika muriwo anoisa roiko netumadomasi ini ndakaenda ndichiti ndikutsvaga zvinondibatsira nekundisimbisa munyama dzangu mm. hazvina kutanga pandiri kumateteguru zvagara zviriko asi inini ndakaendawo nditi ndinotsvagwa kuti ndione uyu kuti pandaisvikawo nditi ndikutsvagwa basa rainetsa ndikaendawo kuti ndinovhimawo kutsvagwawo zvinondibatsira zveuviri mm. ndaibuda ndiri zero saka kubva wandakaita ikoko ndaendawo kuti ndanzwa kuti kune vanhu vanokadaro ndikaenda ndakasvika zvishuwa ndikapuwa ndikauya ndikabatsirika mm. zvakambondifambira zvakazochinja nekufamba kwenguva kuburikidza nekuti ndanga ndatyora mhiko handizive pamwe zvanga nenzira idzodzo kana kuti zvanga chakuramba chienderera mberi handizive asi inini ndoti nekuda kuti ndakatyora mhiko nekuchinja kwazvo so imi ndimi makaenda ikoko pamakakwira bhazi makaudza here muroora wangu kuti aiwa ini ndakuita se ndakumbonotsvaka and madzoka makauya here muchivaudza kuti a rega timbotraya izvi eh, ndichienda ndakangoti ndinopo ndichambobuda handina kutaura kuti ndiri kuenda kupi eh. nekuti ndandisina chokwadi chekuti ndichanobudirira here kana kuti kwete mm. asi ndakangoti ndichambobuda kwemazuva anoti kuti mm. ndanga ndiri palive ndobva ndaenda ndaenda ndadzoka ndakava ndichitaura kuti ah ndafamba asi kufamba kwendaita ndine zvinhu zvandakapuwa mungazoona zvinhu zvadai muno ndine zvinhu zvandakanzi ndinozora mafuta aya ndakanzi ndinoisa muchibhodhoro soso ndinopota ndizora mm. vakati ndezvangu here ndezvedu tese ndikati no ndezvangu ndiri wani eh. vakati aorit ndobva ndati ah, musabate chibhachi ichi mm. une zvinhu zvangu ndikavaratidza ndikaisa imomo saka ndaingopota ndidzora ndichidai ndichiisa imomo mm. zvendakanzi ndiise muhari ndakaisawo muhari ndichipota ndichiisa hupfu mm. ndichiisa mukaka saka nekuzochinja kwekufamba kwenguva kufamba kwemazuva ndakazoona kuti a ah, mukaka wandiri kuisa uri kupera upfu wandiri kuisa uri kupera mm. chikudya chacho chii ndakuzvitongesa mani eh. ndikati ko izvo sei ndakamboti ndakanzi ndiise hupfu nemukaka mm. ndakuzvitongesa but zvanga zvaa zvangu ndega kumba kwangu eh. handisina mhinduro kuzvibvunza nekuzvipindura wega eh. saka mukaka uye ndaona kuti wakupera nemari futi yakuramba kubuda eh. ndabva ndati hmm, handichada kufita zvinhu izvi kana zvichidya zvinhu zvakadai zvoreva kuti uchazodya kanini saka ndakabva ndasiya eh. ndikuona futi mudumwa macho chinhu chiri kufuta eh. chiri kuenda chichikura chichikura chiri kufema ndopandakavati ah mari Mburunewo zvindiri kuona eh. Chine ichi ndakauya nacho chakadai chivapa example yacho neukurureva chakaita eh. Chionai kuti chiri kukura ende chiri kufema domwa rinofema domwa rudzi rine chii chiri mukati mm. Vakamboti tingati chicheke tione ngati mm, ini handigoni kuti ndichicheke mm. Ndikachicheka uko chikaputika kana chikatiuraya ngatise chakadaro titsvage vanokwanisa kuchiuraya kana kuti kuchitora kunochirasa ndokuya kwandakaita kuno ndakauya kuno ndine chinangwa chekuti zvakaitwa izvozvo izvi ndizvandaitarisira kuti zviite chiruda chakanzi chikutorwa chinokandwa murwizi choerera kana chainzi chinopiswa ini ndasina basa nazvo chindaida kuti chibude mumba mangu sezvichakaita izvozvo saka ndakanzwa kufara asi makambotraya kumboenda kune vamwe ndakamboendawo kune vamwe mm. vachiti tinozvigona vaiuya vaitotya kuchibata mm. vaiti vakachitarisa vakachiona kufewa kuti haa tiri kudzoka pane zvatasiya zvisina kukwana tichauya nazvo tichauya mangwana eh. vakaenda vaenda eh. vamwe wouyawo voiti ano ah, Tachiona chinhu chiri kutsanangura aigona kutsanangura mm. asi kuti vachitore vaitadza. And vaitokudza here kuti makachitora kupi ende muchichitorerei? Eh, vaitaura. Eh. Asi kuti vachitore kuchibata vanga vasingadi vaitya. Handiti. Vaitya. Saka ndinongo zvakaitawo kuti kana vakutya iwawa eh. ndichabatsirwa nani kana vanhu vacho vandiri kuti vauya ndibatsire vachitya. Eh. Saka kuuya kwakaita sekuru Nyangatayani Ah, ndakanzwa kufara eh. nekuti vakachibata kuchema mukanzwa wacho chichema eh. chikabva chauraiwa ini ndakatiza Ah, nhasi ndiri kufara eh, akana munhu wese akuona kuti munhu wese ari kufara here remusi uyo panga pasina kuseka kwatiri kuitawo eh, kana ichiva makamera takatojamba vanotoona vanototi ah, ah, wakatotizawo kana muridzi wacho aitiza ini vaida kutitiza saka aiwa tinoda kuzoona mukanya wekuti vachitsanangurira manje vasununguka sezvamuri kuita izvi eh, tichinangwa zvakare mukanya ndechekuti tidzidziso vamwe vanhu vanenge vari panze apa eh, varume tinoziva kuti hanzi varume tinoshava tinobuda ende madzimai hatiaudzi eh. tinongovirira sekuti haachamboita se ndichamboenda izvo pamwe havasitoziva kuti ndokwandiri kunoku kwasekuru ini ndinozongoita munyama pamwe wekuti ndinenge ndine kamera saka vazokuti handiko wakaendawo handiti toda kudzidza vamwe varume kuti aiwa hongu unogona kuenda kunotora uchiti handisi kuromba mm. asi pane zviviri kana zvitatu zvinogona kuzira se kukanganisa chi mhuri yako pamberi apa saka mashoko amungade kuudzawo eh, vamwe vana mukanya kunze kunana mhofu kuti aiwa varume ka izvi zvinhu izvi hazviitwe eh, chandingada kusiyira ruzhinji rwemhuri yemuzimbabwe kana kuti pasi rose kana uchitora zvinhu hongu tinoda kubatsirwa asi kana tichitora zvinhu ngatitore zvinhu zvisina mhiko mukaona zvinhu zvine mhiko hazvisi right mhiko ingavepo zvayo yekuti usazonge wakagumbuka kana uchibata mishonga yangu handidi kuti unge wakasviba usaishandise eh, iyo imhiko yakanaka asi kana yamhiko yekuti usadye izvi eh, usazobata mukadzi eh, usadye muriwo wakadai wakadai usanaiwe nemvura usarare panzira kana kuti usarare kudzimba dzevanhu Iyoyo miyedzo yakadaro yoramba mhiko dzakadaro nekuti haufa wakaikunda. Mvura inokunaya anytime. Uchadokerwa uchatsvaga pekurara. Mm. E, uchagumbuka worwa mukadzi. Eh. Apa unenge wakanzi usarwe mukadzi. Mukadzi anokudenhera dara. Muyedzo wacho kana wakuuya unova nikukudenha kubva muti mbama. Iwe wakanzi iwe usagumbuke. Mm. Kana kuti usarwe mukadzi. Kuti uchiti sorry ya iwe warwa kudhara. Mm. Kana kuti sorry iwe wanaiwa nemvura. Zvatofumuka. Saka ndinoti vanhu waMwari kana achibata bvunzisisa usati wazvitora. Ichi chine ichi ndochichengeta sei uyezve chinozobatsira zvakadii kana kuti ndinozochidzorera here eh. vanondiita sei woudzwa ipapo usati waichitakura eh. nekuti ukachitakura mumwe anenge achitoti ndaona kukurasirira eh. ukachitora iyoyo kana ukazodzoka uchiti ah, chinhu chii chakundinetsa ndauya nazvo anoti atora ah, ndechako saka kumozambique makachibatenga nemari makapiwa mari makabhadhira mari iwo 300 us mm. yes eh. aiwa tinotenda rega timbonzwa amai wena wazvo kumba kwamira sei mazuva ano aiwa kumba tiri kugara zvakanaka mhm. hapana chakaipa mm. ah, zvese tingangotaura kuti zvese zvatiri kuita zvikuendeka eh. hapana chakaipa chatiri kugara zvakanaka mazuva ano hapana kupoto kana chii Vana vedu vakungotifonerawo sezvamazuva ese kuti tiri kutaura nevabereki kuti takudzoka varume vedu vakutifonerawo eh. mwanakomana akawanawo chi basa akuendawo kubasa mudzimai wake takutaura naye ini aka asingatombotauri neni oh. asi mazuva ano akudii akufonawo achibvunza kuti mwana ari sei mwana ari kuenda here kuchikoro eh. mwana zvese zvaakuendeka saka tauyawo kuna sekuru kuti ha sekuru zvinhu zvedu zvikudii zvikuendeka tichanyatsokuuya mushe mushe kana tadi eh. tagadzirira zvakanaka naka kuzonyatsotenda kuti sekuru shuwa makatiyambutsa asi apa tayambuka pane rimwe chi danho mm. rekushungurudzika ha eh. tichisina ndimakawacha here bhachi ramukanya ranga randini ndakatoriwacha ratairambidzwa kuti ndisawache ndatoriwacha ini handiti eh, aiwa tichienda kuna sekuru mukanya Eh, mashoko kumhuri yenyu eh, toziva kuti makambotiwo zvenyu muchidimbu asi tine toziva kuti upenyu hwachinja mushure menge sekuru vabva ikoko mashoko amungadewo kutaura kumhuri yenyu toziva kuti zvichida mumwe nemumwe ari kwakeka pamwe hamusati mambonyatsogara navo pasi kuti mutaure nemumwe one one but takupai mukana wekuti ngatimboti tese tiri munomu tisu mhuri yenyu mashoko amungade kuvataurira vana venyu ndeyekuti chii ndeyekuti vana ngokurai musina kubata bata e, kana ukange une zvakunetsa mm. Ah, shinga kunamata kana kuti kufamba kune vanhu vanoziva asi usingabati mm. eh, ukauya kwanana sekuru nyangatayani ndinofunga kuti matambudziko ese anopera mm -hmm. Nekuti vanokuudza chokwadi vachikutsanangurira zveupenyu wako remangwana. Ndinoti kuvana vangu vese kurai nekuziva kuti kubata kwakaipa kunokonzeresa. Ndingava vasikana vangava vakomana, kubata kwakaipa kunokonzeresa nekuti auzive kuti uchazoguma nepapi. Saka ndinoti nyaya yayo ndiwo mashoko andinawo pamhuri yangu nevose vakateerera. Ndinoti kubata ngakuve kushoma. Tinobata tichiti tiri kubata tichiti tinokunda, asi mangwana wopandukira. Munhu andinoona anogona sei zvandiri inini pano, munhu andinoti anogona ndisekuru Nyangatayani, nekuti ndakaziva kuti ndiwo akandiyambutsa. Kune vamwe vasingavazive ndavauya. Ini ndiri kutaura handityi ende handinyari, ndiri kuzvitaura nekuti vakandiyambutsa. Munhu angatange kundivenga kana kudii hake, asi inini kwandiri zviripo. Tinotenda mukanya. Regai tipedze. Sekuru, toda kuti mupe vazukuru venyu yatingati advice. Vakaita sana mukanya vanofamba, hatiudze madzimai tonotorana nazvo ikoko. Advice yamungatipe ndeyekuti chii, uye ndezvipi zvatingaone kana tapinda mumatare akaita saiyoyo zvokuti unobva waziva kuti izvi zvandakupiwa ka izvi, ramangwana racho rinotipinza muna taisireva? Mafaya mweyo yabwino. Muona mzukuru? Mashoko iyayo akanaka. O, vazukuru vazhinji vari mudziko muno. Munoona vazukuru vazhinji vari munyika muno, kana titi munzvimbo dzese. Mwaka makwena munaifanya bezi. Makagara mauya kune ana sekuru kana titi kudzin'anga. Asi n'anga azhinji. Kune n'anga dzese dzizhinji. Kazhinji mvesesa ukabva nkhani ina mphiko. Kazhinji kazhinji nzwisisa ukanzwa nyaya ine mhiko. Ndo pakuipa pamwepo. Ndo pakaipa. Tangwa anga kukonzera zvinhu zvabwino. Kuda anga kugadzira zvinhu zvakanaka. Zvinhu kupita muchirungamo chati chati. Zvinhu zvichifamba nenzira yakanaka. Mashikare kare. Kufamba kwenguva kugaragara. Kukanganisa mhiko. Unopedzisira wazokanganisa mhiko. Bvesesa pakayamba ko mhiko ikakare ndaiponya chiyani chinichitika. Bvunzisisa kuti mhiko yamuri kundipa ko ndikazoitadza chii chichazoitika pamberi apa. Iwe kubva mhiko yaenda kubasa ikakhala waponya chimpuma chapuma tani. Ko wozonzwa kuti mhiko iya ndakupa iyi chinhu ukakanganisa uchazonzwa chinhu chichifema. Ko uchazotanga sei kufema sei kana kuti chazotanga kurarama sei. Napodo parapata bvakuipa dzukuru. Musambopota muchibata bata mishonga yakaipa. Ngativepo kuthandisa kwandachitako. Kungewe kukubatsira kwandakuita. Choko kwakuchita pambano. Kubuda kwauchaita panapa. Ndokugiresha. Ndokukumbira kuti uende kuchechi. Udziwembo kupemhera kuna Mulungu. Uziwewo kubatawo uchinamata kune mumwe kuna Mwari. Mulungu anokuthandiza. Mwari vanokubatsira. Ukuona mzukuru? Ukuona mzukuru? Nei ndichitenda ndikuchita yense nei. Ukuona basa rese randikuita panapa. Mhamvu ya Mulungu. Simba nderaMwari. Mazvibwera na njira yakupambana. Zvinouya nenzira yakabatana. Mwanangu umpasi wati pita na njira yechiprofeta. Unogona kupiwa kunzi famba nenzira iyi nechiprofita. Mwanangu chida sing'anga. Mumwe wacho imboendawo nekuita itawo n'anga. Wakaro sing'angawe pita munjira yashirungamo napodi kupasira zvintu mankhwala yanzatsanduka. Kana uri n'anga iwewe wapiwa nzira yekuti famba uchibatsira vanhu uri n'anga, usazopa vanhu mushonga yakaipa inozovapandukira ichivanetsa mangwana. Amen. Kuchoka lero upite munjira yagerezha wabva. Kubva nhasi mupinde munzira yekunamata kuenda kuchechi. Amen. Mulungu angubvera. Mwari vanokutambirai zvakanaka anokunzwai. Amen. Mafara njamwera. Mashoko ndiwayo. Zvakanakai.